Yeah, greetings everyone. How are you? Kurise kwa muri koko. Zirise muri dzenyu, arise mabasa enyu, zirise arise madhiri. Madhiri anamboipa, but chakaipa madhiri, ita madhiri akachena. Asinga ukandi mukati. Bozi polisi iri kutsvaka vanhu varita madhiri asina kuchena. Indokurudzira madhiri akachena. Madhiri chinongonzi dhiri kura chinhu chinokupa mari. Dhiri kunkwavhangwavha chete. Saka ngatite madhiri guys. Anditika chako chokuti urarame muri rarame. Itsa madhiri. Turinga mamota kuna Japan kuchiwa uchitengesa munhu anditi wotengesa zvobva zvakuitira zvakanaka zvatopera kwete kuti wewe ukwanisa kutsvakawo something kana rimo madomasi uchitengesa mavheji chinodiwa kuti ungowana chakati nhasi chataura nyaya the rightful age to marry vanhu vanototi aiwa haukatiudzi age yekuroora aiwa ndotokuudzai aiwa handidi zvokujairirwa ini ndotokuudza age yekuroora kuti this is the age inodiwa naMwari mwana akutotijairira hakusi kukujaira kukuudza zviro ndakujairira ndikukuudza bhozi ndo zvinodiwa naMwari and I'm the representative of God tine the rightful age to marry depending negeneration to generation vanhu vairarama ma800 years from the Bible vamwe vachirarama 500 vamwe 300 but iko zvino hatichararami that because Adam paakatadza the lifespan was reduced saka pese patiri kutadza the lifespan is reduced iko tingotarisa ma40 to 60 vanhu vakupera ipapo vamwe vechidiki vari kurova nema30 years vari kutofa handiti saka ndo zvatiri kutaura izvo saka kuti tine the rightful age to marry mubhaibheri munairo kana ari kana 80 munhu achembere kana to 40 years but 40 years unewa kutofa but iko zvino tine the time takagara pasi with God tikadiscussa this with the lifespan yedu yatava 40 60 ndo age yacho yekufa saka now takurudzira kuti msikana from age of 20 kana uri paage yekuti 16 17 aiwa hatikuverengi uri mwana because a teenager is that's what chona chinzi a teenager munabva ipapo achanzi a teenager 16 17 18 19 20 19 anditika ndopanogumira a teenager 20 haasisiri a teenager anditika saka kuti after that wava an adult even pachishona wainzi waipiwa minu kana kakiri kana chipa 21 pa 20 because makore ako auya saka the rightful age for a girl to marry according to God zvinodiwa naMwari pa 20 years kusvika pa 23 musikana uri kuroorwa ukaona uchiroorwa before 20 aiwa hawakurumidza kuda zvinhu Mwari havasi kuzvida uri kuteta zvipfungwa dzako because pfungwa dzako is not ready, even the body is not ready for the marriage. Yes, nyika inoti 16 to 18 years wava munhu wakasita madecisions aunoda but according to God hatishandisi 18 ukatoroorwa ne18 according to God Mwari vari kutoti watovhiringa madhiri wamhanyisa hazvisizvo although the law of Zimbabwe iri kukutendedza because uri kunzi 18 wava munhu wakwanisa kuvhota wakwanisa kuenda kumarriage wakudi but according to God zvotangira pa20 katakutaura kuti wava an adult kuti uchipinda marriage then ndo yevasikana 20 to 23 inofanira kuroorwa ipapo kana vanonokesa chisvika mu24 kana mu25 uri musikana but usapfuudza 25 then handei kuvakomana zvakare vakomana 23 24 25 years ndo the rightful age iri authorized by God haufaniri ukaroorwa before that aiwa mada zvinhu budhi aiwa hazvidiwi izvozvo before God 23 wamachuwa mukomana wakwanisa kugara nemukadzi 23 24 25 kana vanonokesa 26 27 28 haufaniri kudarikira there saka vanhu vese vasina kuroora vasikana vasina kuroorwa vapfuura ma25 years ndiri kupai the deadline kusvika by Christmas udange maroorwa mese vanhu vasina kuroorwa handizi uchazvita sei handizi uchatamba semitsi dzako but by Christmas inga wainda because makore ako afamba hatisi kuda vanhu vanotendera makore achifamba nevakomana vasina kuroora izvo zvingoti ndiNovember according to the Shona religion handitika munhu haabvumidzi kuroorwa muna November but according to us isu hatina basa chero ukaroorani because madhezi akafanana chero kuti sabata hakuna Mwari hakusina basa is the law of Old Testament kuti musasabata usati zvakati so the law of November is Old Testament tadzokera kuJudaism but isusu takuChristianity ini ndikatoita mwana undoroodza chero kana kuroora kuti handetoroora but uzoti family imwe inogona kuzoramba saka that is the issue but ndikuti kumunhu wese ndapa deadline zvokuda kutopikisana nendo zvandisiri kuda izvozvo ndikutotaura suwa nditika haupikisi munhu anoona Mwari haupikisi munhu anoenda kudenga haupikisi munhu anopiwa information naMwari kuti chienda unovaudza kuti izvi ndo zvandiri kuda panguva ino zvinhu zvinofamba so zvinogofamba so vana Isaac vaipenga vainoroora pa 40 years vaitoziva the spiritual laws kuti iko zvino pa 40 years munhu akufanira kuroora handiti vonomuroorera mukadzi saka even nemiwo takuchikuudzai kuti panguva yedu this is the age iri kutarisirwa naMwari saka usapfuudza age iyoyo ende usaita futi izvozvo sezvaita kuOld Testament panyaya tithe waiti ukabvisa more than 10% imwe haiverengi ukabvisa less than 10% haiverengi yaifangoita 10% gejegeje saka ndo makore saka kana une mukomana wakaona munhu ada kuroora pa 20
pa23 ita urorwe, kana zvazokuomera uchisvika mu25, kana uri mukomanawo kubva pa23 kusvika mu28 handitika wobva waenda, then regai ndichikondinya futi nenyaya yacho. Bhozi ndoramba ndichitaura, hatidi the reason yazviri kuitirwa naMwari. Bhozi ukatarisa munhu ava mu20 years ka, hakuna munhu kuti pa20 years chero kazvibata uri muwa pa28 pa20 years pa1920 ka unozonzwa kuti panapa mafeelings akusimuka, unoda kutoda bonde chete. Handiti nezvamuri kuona mazuva zvongoti patv advert nderevanhu vakashama, hakuna munhu achakwanisa kuzvichengeta after 20 years kana after ma23 atiri kutaura. Inhema munema kutozhezheudza makutoita zvamuri kuita zvese. Saka kureva kuti Mwari havasi kuda kuti mupinde mumamarriages mapera. Ndakamboparidza kuti Mwari havadi vanhu vanouya kuna Mwari mapera. Handiti tine vanhu vanouya kuna Mwari vapera, akahura apera zvoti asangana utano rangu vaguva muvigrave, akutouya kutoti Mwari ndibatsirei. Aiwa, hatidi unhu hwakadaro. Handiti Mwari havadi vanhu vanouya kuchechi vapera. Handiti uyai muchiri vatano, muchiri vasikana, uyai mune mari dzacho, kutoti wabhuroka ndipo ndakuda kutendeuka, Mwari vanokudiwa. Mwari havadi mareject. Handiti hakuna munhu anodawo mareject. Munhu wese anoda chinhu chinotangawo naye. Handiti Mwari vari kudawo vatano kuchechi, Mwari oda even Mwari vari kudawo vanhu vatano mumarriage. Handiti Mwari vari kudawo vanhu vatano mumamarriages. Mwari havasi kuda makuva chete. Bhozi ukaona wakunoroora pa30 years kana kuti wakunoroora uri mu25, ainhema wazhezheudzwa watopera. Vamwe vacho havasina mafeelings. Ndimi nhasi muri kutinetsa mumamarriages mimi kuti zvakazodai handina mafeelings. Even ukasvika ndo munhu kuti achingopinda bedroom anobva arakatarisa kati bhozi makaneta mukapera. Hazvibvumidzwi zvekutanga waperera kunze usati wapinda cheko paposition yako. Handiti tine munhu kuti anoperera ari kumabhuza, panozoti achinosvika kuligi atozviperera. Zvavana chero nebhora cheko. Unoona vana Manchester anotora zvima 18 19 20, ukaona vanhu vakunotora munhu ari ku28 years vakutokusaina, ndipo paunozoona uchipiwa kacontract kunzi dzinokupa gore chete. Bhozi vari kuziva kuti mapera 28 munhu anenge atopera. 30 years murume akutopera chero murume. Bhozi pa30 years wautotanga kutodzikiriza pichana pichana. Bhozi munhu anokura kusvika kuma20 something achibuilda, kubva pa30 wakutanga kutodzoka kudai. Saka iwo age ndipo wada kunoroora wakuma30 wakutanga kunodzoka. Pa30 years wakuchiroora but wakutanga kutopera. Saka uri kunoroora watopera. Bhozi uchine 23 mukomana anenge akasimba, musikana ari pa20 anenge achiri njanji chaiyo. Handiti manje urorwa ne30 years watopera, especially vakadzi pa25 vakutotanga kutodzikira. 26 kana ari semukadzi zvakutotanga kutodzika. Grafu rere rakakwira so, then pa25 mukadzi anenge asvika papiki akutotanga kutodzika so. Saka iwo ukanoroora wakunodzika so, that's a mistake. Even nemukomana ukanoroora wakuma30 wakutanga futi kutodzikira, that's a zvezvoti life begins at 40 ndezvakudhara, ndozvaitwa even neBible. Iko zvino akusina life begins at 20 kuvasikana, kuvakomana life begins at 23. So ndakudzidzisai, bhozi Mwari havasi kuda vanhu vanouya vapera zvokuti munouya munozopinda marriage mapera manguva zvimasawa zvokuti wapedzwa nenyika wadi. Bhozi ukasvika 30 years uri musikana kana uri mukomana, even more than 25 years whether uri mukomana kana musikana, inhema unenge wazhezheudza kwapedza kudhara. Bhozi hakuna munhu achasvika 25 asingazivi mukadzi, hakuna munhu achasvika 23 even 20 chaidzo dziri kutonetsa mazuva ano kuti munhu asvike asina kuzhezheudza. Hamuna mazhezheudzana ipapo, vamwe vazhezheudzwa vapera, vamwe saka Mwari ndo zvavasiri kuda. Mwari havambokurambidzi kuzhezheudza, Mwari vandozvibvumidza kuzhezheudza. Bhozi Mwari ndo vakati zhezheudzanai, vakadii vakasvika mukadzi vakakuti zhezheudza Adhamu. Handiti Mwari ndo vakatomusikira vakati ndakupa munhu wekuzhezheudza. Handiti but wachidaro manje chiri kudiwa Mwari vanoda kuti zvichiva authorized. Handiti chavasingati ndechekubiridzira kwazvamuri kuita mayouth izvozvo. Saka please ndakuudzai makore ekuroora, kubva nhasi hatichadi vanhu vanopfuudza maage. So deadline ndapa by Christmas, roorai nekuroorwa, ndatopedza name so full stop. Amen.